Welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip news dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy Matama ofadza vazukuru vambuya Nayanda afadza Zimbabwe yese mushure mekunge abuda aine vana vake vaviri vakomana. Mumwe mwana ndewa Kimberly anonzi Muku Junior and then wa Chelsea anonzi Mufaro. Munongoziva Mega Holy akambonetsana na Chelsea achiti mwana hasi wake, asi zvachinja inonzi chinja maitiro akuda mwana wake. Saka abuda ainavo vese vanhu vafara vachiti ndokunonzi kugona uku kwete kuizvita munhu akangwara. Etisakanga futi kuti iye Holy wacho ndiye ambenga achitsiura sewikini achitsvapindure nyaya dzausingazivi. Saka vanhu vari kuti saka Holy amachuwa adzidza because now akuona kuti saga yatuku inokanganisa especially panyaya dzevana. Handisi guys munoti kudii, asi munongoziva Mega vazukuru vambuya Nayanda havashayi zvekutaura ari pamumwe munhu yakati iye Chelsea kana murume adzoka kudai kuzoona mwana ibva waita imwe mimba. Mumwe munhu akati now unite these boys and raise them as brothers not step brothers regardless of having different mothers. Mumwe munhu akauya akati iye they are both your blood. Mumwe munhu akati Tukuscase taught him a lesson on mwana wawaimboramba. Mumwe munhu akati zviri kutooneka kuti mumwe anodya cereal mumwe anodya mapodzi. Hanzi anodya cereal ndewa Kimber, anodya mapodzi ndewa Chelsea. Mumwe munhu auya akati well done Chelsea for keeping this boy humble and off the limelight. You can tell mwana ajaira private life uyo akutya zvekutotorwa mapicture nevatorwa. Uyu mumwe munhu akati uyo waChelsea ari kuoneka kuti anodya porridge rakavira even the skin. Uyo waKimberly ndiye anoziva kuti cereal inotesta sei inga zvakaoma. Mumwe munhu akati hanzi navamacheso havazi vese vana amai vanorera vana vemumwe mukadzi hazvigone veduwe. Mumwe munhu akati well done Holy day 2 of doing great things in life. Magona Baju Kim wadadisa. Mumwe munhu auya akati iye good wangu kwasara kuti uchisiye zvemusangano weZANU-PF. Mumwe munhu akati Holy akatsiura mufana uyo sewikineli. Iwewe handiti usazobvume kudyiswa sezvakaita Tuku adyiswa nechichembere chiya chinonzi Desi. Mumwe munhu auya akati titende Mutuku dzifamily mukomana adzidza. Mumwe munhu akati you are setting great example here young men, I'm proud of you. Mumwe munhu akati I hope he didn't do this for cloud because this is the first time we are seeing this. Vamwe vanhu vari kuti ane ngoma yaarida kubura yevana vake saka hapana chitsotsi, ari kungoda kuti pusisa. Mumwe munhu auya akati tsamba kuna Kim mwana handizode pakare. Ndozvataurwa nomumwe munhu hanzi atizode pakare. Mumwe munhu auya akati iye at least something good came out of the whole Tuku saga. So guys, handizivi kuti munoti kudii, please comment down below. Thank you.